As a tradition, we go straight to the youth chairperson, Chiwi our address. Chisamba machisa! Shangirai oye! Chamisa oye! Zimbabwe oye! Yeshoko! Aiwa, inanchatori nguva yakawanda panapa. Nhasi ndasumukira kuti ndingotaura ndichiti kuna Save fambai zvakanaka. Isu sevechidiki veZimbabwe, we will make sure kuti your vision is fulfilled. We will not betray you, Save. Your legacy will live forever. The fighting spirit that you gave to us will live forever. Chisamba machisa. Kukula. Ahoy mayuthe ahoy. Ahoy vanamai ahoy. Tinoda kuti Zimbabwe izive kuti next election tiri kuti abasha the Juda government, abasha the military leaders, abasha. Yes, Oko. Thank you, Zimbabwe.